ndobandati iwo kana kuti musocial office yampinga vanhu vane zvinhu uya neshoko wakamnyorere ndopakabva wautsawo kwangu wakamira robo yako wandidzipa pauri ika ndakada ndidzoka mashure ndikazotozimbira nemasadhi echibadha ngabudiswa kumushure nguva yacho anauzoto akabviswa nani pandiri ndakazoona wakumberi wakabatwa nehanzvadzi yako. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Gracian Chikomo, Zigo Saka. This time we na Tapua Utsi. You know Tapua Utsi, Chamber never will pay. Nyaya, Negubata, Bata Mukaduan. The police got a moment biggie. And it was going to whatever that. After very Gracian, it's a Tapua Utsi. Tapua Utsi. Right, taura tinzo kuti zvakafamba sei? Uyai apa machikomo? Mapindo manja pano pane dzenya. Imaukwana. Zvakafamba sei? Kana kuti mai muchikomo wataura kuti wakabatwa sei kuti tisachaite indirect. Ndakati ndikumbira kugadzirisa ndakaripota ini. Ndakati wakabatwa pauri. Kuti kubata. Wakabatwa pauri. Wakadzipwa pauri. Ndozvatuti wataure iwo makudzipwa kwawakaitwa. So that is zvibve pa munonzani zita Tembiso Mutete. Tembiso. Right. Taurari. I'm sorry, Changano. unoona kuti uku hakuna respect nevakadzi vevanhu handiti saka inotoda kutoti vanhu vatombopuhwe mutombo wakaomarara nhau dzokuti warespect vakadzi vevanhu. Pamusoro Changano. Isusu takadaidzirwa kuti kune chibadho chesocial welfare mumarumu. Ndibva ndasimuka pamba inini nemwana wangu. Ndibva taendawo marumu. Ndasvika paine vamwe vanhu vangu varipo. Ndibva vanhu vati vanhu vari kungobvunza mazita avo vodzokera kumba. Ini ndibva ndasvika ndabvunza wangu vari mukati vanonzi Maigamu Matavu. Maigamu zita redu riripo here? Hanzi imimi hamupo kana nini rangu haritoripo. Ndatobva padhopa ndati fambe panapa nepagedha. Ndati sekuru madondo wangu ambomusimira ndibvunzira kuti zita rangu riripo. Ndadzoka futi padhopa. Vati kora sekuru madondo riripo here? Hanzi haripo. Ndopakandi achamadzoka. Kana rasekuru madondo risipo saka urumbonero vanhu vakadini. Ndobva ndaenda nanogara muzasi memuti mamunye wavo. Ndati ndindomira vanhu vesocial welfare wauya. Ndonzwa kuti zviri kufamba sei. Chinguwangu vanhu vesocial welfare vasvika. Ndobvati vanhu vesoya muzasi memuti ndobva ndaenda muzasi memuti. Ndobvati vanhu mosara muchigowana chibagi. Ane bhagidhi, ane sagi, ane chakadi. Isusu taakumhanya taakudzokera. Ndopandakasimudza ruoko. Ndabvunza vanhu vesocial welfare kuti muri kumbopa munhu wese here? Ndanzwa muri kungoti ane bhagidhi, ane saga, ane chii. Vanzai hatisi kupa munhu wese. Tikupa shirikadzi nevanhu vakura nevanorwara. Ndikati manje watungamiri wenyu vari kumberi wasi vanhu vakanyora. Vakatonyora vanhu vakatoita seni ndinogona kutsvaga ndo vanhu vakanyora. Vana sekuru vemunomo vana umbonyorwa. Vana sekuru madondo vakatakurwa zhizha vachirwara nawana kuenda kuHarare. Hawana umborima asi zita ravo haripo. Una sekuru kureva hawatogunika nokufamba ndanzwa zita ravo haripo. Ndobva vanhu vesocial welfare vati koma varegere kuvanyora. Handi sekuru madondo tarega kuvanyora muti wangu wasika. Ndobva wati zvonipo sekuru kureva hanzi vari kumanhamba ekumberi. Ndopakanzi
handi tinotore mapepa ari kumba kwamaibva mumatarudzi vayo tinoona kuti sekuri madondo acho makwanyora here kumapepa ekumberi ndobva wadhiraivha mota nesocial fair bva waenda kwamatarudzi ndobva wadzoka nebhuku rebva waona zveshuwa zita rasekuri madondo atitombovi ndopakandina wabva mumatarudzi aiyo isusu sekuri madondo tarega kuwanyora nekuti wane dzimba kuharara ndobva ndopinda sekuri madondo wana kana imba dzimba wakatotengesa pairwara mukadzi wasisina kana imba hwana andati oraiti kana imimi kuti hamusi kunyoranwa nezvinhu zvavo uyo mukomana wayo ari papo makamunyora sani shopi iri pamusoro apo yamafura nesocial fair ikutotengeswa huku zvikanzi saka isusu zvoni takuzotodzoka ndogwa chibaga namazogadzirisa mazita mukomana watara ndopi wakurewa wautsa ndobva wati chisu chaziva ndogwa chibaga namazogadzirisa mazita ndobva wakuenda nesocial fair waye kundopapaina namaigamu pake ndobva vanhu wangu wakagara ndobva wasimuka tege kunotare rino nesocial fair watipe isusu chibaga ndobva ndasimuka ubva ndaenda ipopa ndonzwa kuti wachadii ndopakanzi zvonino nesocial fair mazita enyu munonyora zvakanaka ndobva ndati iwo kana wakuti musocial fair mupingaonwa nezvinhu uya neshoko wakamunyorere ndopakabva wautsawo kwangu wakamira ndobva yabva wandidzipa pauri ika ndikati wandidzoka mumashure ndikazotozimbira nemasadhi echibaga ngabudiswa ari mumushure nguva yacho anauzotokabviswa nani pandiri ndakazoona wakumberi wakabatwa nehanzvadzi yako ndobva yosocial fair wati zvona chibaga chatobhoyi nhasi takutodzoka chibaga ndidzosere mukati ndobva wabva payo social fair bva waenda ndobvasawaidosera chibaga saka vaina mupurisa anga ari wanonzi wamuraja ndobva ndati wamuraja mazvona akazvandita waudzi anzi iwe toenda kumai iwe kumai ndiwanondipa tsamba kuti ndizosunga utsu namyokera mhosva yaita inonzi assault ndozvakandipinza wamuraja mangwana acho ndonamukira kumai kupolisi ndobva ndaripota nyangu wazoye kumai kutora ubva watombomufoni wati ari kurambota nakudzipai pandakamhanya ndisvika mumaruma ndakasvika mapurisa siku atoenda nawo waudza ndobva ndazofona nyaya yangu makazodii maiti waudza urambanza iyo wakazobvisa faindi ndobva ndachienda nandotora refuri yangu kuti ndizvonukura zakatotongwa wakabvisa admission of guilt saka haichisina yekuti wangarambe kana kudii zvirunzi makabata mukadzi wemunhu pauro that iwe kushaya respect ikoko ende uchitambira chikafu kairi kairi iwo neshopu hauna tsitsi nechembere nechi zvinhu zvakadaro unozviitire I think uri munhu unofanira kukumbira ruregerero kuti dare ridi pane kuswera kupedza nguva yedare dare riri kuzvire tsitsi kuti hapa ndakakakanganisa nekuti hasha dzinomboita usina kufunga Mambo. mawitnesi aripo anokwanisa kutsikiwa ini handina kwabata zvakaitika zvishuwa wakandinonesa kuti uyu ane shoko ndopa ndakasimuka ndikati ambuya zvamutaura zvendokorowe handatobata handina kana kutombosvika pawadi handina kana patakaenda kupolisi polisi atendenzi yamakatora kachangamira reference yataura pano mukoma mungada zvekuwesta time yedare muchitsaratsata kutsvaga zvisingakubatsiri changamiro wataura kana dema murungu nongoti changamiro ndakatadzira omaya okumbira kuti ndiyana ndinavo iye kutosimuka kundoti ndinokurwa kumukadzi wemunhu atobvuma ega asoti ndozvatakuwa tichataura kuti okay watobvuma wega padare kuti wakaenda wakandoti pamberi pake ndokurwa iassault unozviziva here kuti mashoko ane assault atobvuma saka atobvuma ega ndozvatatofunga kuti kuchatodii atobvuma ega mhosva because akatoenda akati ndokurwa it means akati akatondoassaulta munhu mashoko anorwadza kutodarika chii kumapurisa akatobhadhara faini handiti hanzi akabhadhara faini kumapurisa utanga kuramba futi wakambobhadhara atobvuma kakaita assault ndozodze kuti akatotaura kuti ndokurwa kumukadzi wemunhu it means akatobvuma iye assault akatodii nditeparenga zvinhu zvitatu izvozvo zvakataurwa
kutara bedu linokurova akutobatwa nekutobata zvokusvika kuti naozoofea ichagozi nekutara bedziko nekuda kundodya futi aine shop ari kutaurwa chokwadi kuti une shop angane akatoti hazveshuwa indire shop ipai vanhu vanotambura but akaita magadzi ekuenda kundoti ndokurova saka chakazoitika chii akarowa zvatopera right judgment uyo akati anoda kurikwa nemombe mbiri dari munoti chii akasolta mukadzi wemunhu mbiri ndona dzakawanda sangamira asi sezvo mataura kuti kunzvimbo kwacho vanogoda shamuhombe kuti varespekte vakadzi vavo ngamurowa mbiri nembudzi nato nembudzi nato mombe mbiri nembudzi nato ari kuita maonero ake haana kuipa ndanga pamombe 1 nembudzi 2 dzina kwamambo kwakasa nyika yamambo ini ndifungira kuti uyu utsuzi ngaabvise makosti ese akasevenzwa nembudzi ngekutiwo mai avo pakazara igore renzara rirazive munhu kana aine shopu nehuku haatambi roba zvintonaona mai vakutaura kuti waisada kuti uyu apiwe kutaura kuti uyu ane shopu kuna zvakadaro ndo kutokanganisa justice otherwise ndotokubvisai pacheya apa muchienda kundogara uko kana kukanganisa justice yakadaro kutaura ari kutaura kuti uyu ane mashopu mairi asina wacho ari kutambura haasi kupuhwa iwe wotaura kuti aiwa hausika kuti utokanganisa justice ipapo kundoti vanhu vakanganise ndokubvisai apa motogara kuti mombe mbiri dzataurwa ndokumbira kuti awa mai vapiwe mombe 1 nezvinoya kudare mbudzi 3 nekuti ari kuabhusa nhau dzehofe dzinonzi hofe inhau yoti mambo munotipa zunde renyu toabhusa izvozvo right mai avo vari pasi tatotonga nyaya atobvuma ega uyu abvuma ega kuti ndakaenda ndikavataura ndokurowa which is physical verbal abuse saka chamuchada kudzokera kumashure ndekwei chikotarai mutongo tioripa nei sakatobhadhara faini kudhara right yeah achifunga kuti changamire makosti imari makosti ako nembudzi 3 kutisa 60 plus 10 kudhara plus yepasi mari 24 60 plus 10 70 plus 20 $80 $80 yemakosti $90 yemakosti ndiri kuona kuti ngaabvise mombe imwe chete nekuti ane kuziva simba ane masimba akawandisa kungorowo madzimai avanhu vanenge varendekedzi pakurarama kwavo vanotoine mhuri vanenge vakutotsverudzwa mukati menyika saka akabvisa mombe imwe chete zvinoita kuti pave nemutsiko kuti mai ava vakaripirwa kutadzirwa kwavo chinova cherechedzo mukati menzvimbo yavanogara nembudzi 3 dzinouyawo kudara kusvibisa dueni chienda chingorowo madzimai pakazara vanhu right unobvisa iyo $90 yemakosi ayo nembudzi 2 dzekukanganisa igore renzara vanhu hawana mari mbudzi 2 dzaunondoripira kune mukomana uyu kana iri mari $80 kuita 40 kuita $80 dzaunondoripira then nembudzi 1 yaunounza kudara nekuti usatuke wakadzi we1
zvirova kuti kana iri mari unobvisa 80 plus 90 which is $170 ne $40 yekudaro unozvibvisa rini? Iwe tati kuenda kundoti mukadzi wemunhu urunzwa wataura wega ndakaenda kundoti ndinokurowa iwe wataura wega uka ndakasimuka ndikaenda pavari ndikati ndokurowa ukazobatwa ndo watotaura wega akona munhu kundotaura kune mukadzi wemunhu kuti ndokurowa mukadzi wemunhu uri kutotaura kuti murume wacho unomurowa tikakupa ground ungamurowe right saka tokupa 1 week to pay kana asina kuweka uyai tondotora zvinhu patakishop pake zvotengeswa 1 week to pay hadi isimuka chimupai mwedzi 1 month to pay chisimuka right.